Let's go to 0.5 creative. 0.5 creative is in trouble, but it's got nothing to do with me. 0.5 creative studios, right? It's one of the channels in Zimbabwe which are big. Let's go to videos. 0.5 creative studios is one of the channels in Zimbabwe which are big. 0.5 creative studios is one of the channels in Zimbabwe which are big. 0.5 creative studios is one of the channels in Zimbabwe which are big. 0.5 creative studios is one of the channels in Zimbabwe which are big. Right, let me just expose one or two things from what I was watching a video in Gambakwe and said chitendo chinzi Gambakwe amanya kuda kuno challenge chinhu chisati chaveko. Zvakafanana kuti mbavha iri kuda kubira manya kuti ripota mbavha yakanibira mombe dzangu 10 mombe zati dzabiwa. Exactly what he's doing. Kuti mbavha iri kutaura kuti toda kuzoba mombe 10. Iwo vanomhanya kuti mombe mbavha dzakauya dzakandibira mombe 10 dzakandibira mombe dzadziripi zvasati dzabiwa but vati vada kuba. This is exactly what he's doing. Or I want to show you a big picture about Gambakwe. Yes. That in first where he started like to do a political party. That was a issue yananga uza nema bosaki. Yes. Then political party vaiona kuti anenge ane resistance ainayo. Abva nzvenga akuda kuita MP. Why is he doing that? It was for this challenge yaarikuita. Yekuti kuchallenge nyaya iyi unofanirwa achauya like a opposition. Yes. Because achashandisa kuti MP wake, he knows he is not going to win. That much he knows it. It's all about money and it's all about being told what to do. Gambakwe aringoudzwa zvokuita. And told what to do and not what to do. So that's what exactly he is doing. That's why he wants to be an MP. People, I hope people can see this picture. That's why he is desperate to start a party. Even party, you're not going to have failure, but what they will do, they will continue to hold on it. So that, because some people have plans that one day. And also, what about that dynasty? But dynasty actually is really dynasty chat. Munokutanga just with dynasty zoeda. Ndi Tagwirei. And the Tagwirei, and soon two Misira. Number one, to keep their dynasty alive. Number two, kuwemu namichengetedza ma-assets. Imamwe masoja, wakuru masoja, mashefu, nema president. Wakapa zvinhu zvavo zvese. So Tagwirei ndo varikuda kuti ave candidate weZANU-PF. Then ave candidate weZANU-PF. Saka plan yavainayo ndekuti 2030 kanyanya kuresistwa. Because they knew kuti icharesistwa. Ikaresistwa zvakasimba. What is their plan? Is to force kuenda pana 2023. ED ane two party so far prove kuti is not electable. 2008 akajiwa, 2023 akajiwa, saka 2028 varozvati hosi risingakwanisi kudini kuwina. Saka munhu avaruda kuisa ndiani Tagwirei. And they think they might have a better rigging. A better rigging method inogona kusasimudza ma-eyebrows akawanda international community. Ani mazona manje. Why? Because Tagwirei, they are laying the foundation by giving a lot of cars, by buying a lot of loyalty. Saka kupa vanhu kwakuita mota kwako uchanzi akapa vanhu mota ndosaka vanhu vakamuda. Ndosaka vanhu vachimudi? Vachimufarira. Andozona manje. And the picture yavo hombe futi imwe vainayo ndekuti boss this time I was just to nacho mukoma wangu inini mudomeni. Angachinditi kuzambia ikoko mbeu unoita mari ndikati kuti zvembeu iri mudomeni ikoko mbeu zvikanzi gamenda asipa vanhu mbeu hamene zvairi kuita. Seems like they don't want to create a hunger. Havasida kupa vanhu mbeu kuti vacreate nzara. Yeah. Havasida vanhu mbeu, so they will create hunger. Kuchata nzara mvura yakanaya bekuchichiruta. Something is going. So kuchata nzara zvinhu zvakadi pachita nzara mvura yakanaya but pasina mbeu yekudzvara. Saka boss they know kuti they've created poverty. Vabereki vazhinji havakazotenga mbeu. So when they create that poverty, hanga iyo vachaishandisa nana 2027 kusvika 2028 kuita kuti vakwanise kuita zvavanoda kuita. Kuita kana ma-ANC. Muri kubata picha yavo. Saka Tagwirei they know kuti kana 2030 yanyanya kunetsa
they have a plan yekuti vanogona kuforce out 2020 kuenda kuma-elections. At the end of my elections, they are not prepared kuita ma-reforms. Because ma-reforms, it means ZANU-PF is moving out of power. Yes. They will need an opposition that is gullible, that opposition that they will be controlling, like the opposition is in parliament now, in a Chawang. But they know 2020 Chawang cannot stand the ground. Whoever remained in that dubious parliament, they know that is going to not be usable. He knows that this is the last supper. Yeah. They know this is the last supper. If it is gone, they will go, and the chances of Sunga are now. But in parliament, they are even investing outside of the country. When I went invest on a bill, could I can buy pound good no maintain a business out. Like Wanaka to go in a business over South Africa. They are trying to come up with another part. No part ground we agree on a Gambakwe. Yeah. That party in the HRH chidom chavo chavachatikana prove and that we are not going to participate in any election pasina ma reforms. Then that opposition we are going to show my show. President Vachamsaki. But how do you challenge a party resolution? You're also a member of that party. That's the plan. You know, the information has been reviewed already. ZANU-PF is trying to imanye kunesa vanhu vari boga so that kana vanhu vari riu vakuya vakuchallenge kana vazoisa nyaya ya parliament aditi vakuichallenge ishaye basa because kunisho kuti kwanzi yaita ruling they don't go back to it ruling vanoshanda kuti because munafanga vachallenge party one vanofanga vasiri system yeZANU-PF. Yes. Constitution saka ndo pari kuya vana Gambakwe there are right for people to be used in that agenda. All right. Yeah, I see. And about kushandisa group rimwe cheteka kuna na Bejeleka Zulu nevamwe vanapumwa koti Gambakwe nevamwe vese saka vanhu vese vachauya kuvari kuopposition. And wasona manje vachauya kunge vanhu vatori genuine because Gambakwe all along he was acting like he's in opposition, he's fighting unity. Zvokuti mauya ake esa ichave like evidence yekuti uyu is not part and parcel of ZANU-PF, yet as we know kuti Gambakwe is a CIO angashandiswa neZANU-PF kuita agenda avo. Yeah, that's why I get MP because MP is another evidence ari kutsvaga futi yekuti akaita MP achati inini handiri MP ndikati kuizana ZANU-PF takajiwa hongu but inini handisi part of ZANU-PF, so we need to challenge this. The history is telling me that I was fighting ZANU-PF through thick and thin. Tarisai YouTube yangu. So kuchallenge ndozvinotaura kuti zvavari kuita izvi it's like a person ari kunoita kuchallenge kunosungisa mbavha yakapromisa kuda kuzoba mombe isati yauya kuzoba. Yeah, but vanenge vachingozvimakisa zvinhu zvavo zvine intelligence mukati vakomana vanongoita chete. No, they don't care baba. Intelligence zvadzinoita ndiri Gambakwe vakaona kuti everything is exposed. Gambakwe is now exposed ka. Don't think they are not aware about it ka. They know the Gambakwe is now exposed. So kana munhu exposed, what do they do? They will play their card open. Kana munhu kana agent ra exposed, there is no way ukuramba wakari keep it exposed because zvoreva kuti mileage yanga neGambakwe hasisi nayo. Ma exposition aitwa na Gambakwe awanda. Yeah, chokadi. Izvo zvangosara mbichana karemberera saka iyo ndiyo kupedzisira exposure yavazoita kuti no let us use him for the final. Then vakutsvaga vamwe futi vachatengwa vanenge vane ma-YouTube channel kuti vanovashandisa vachidrowa. Because look, I want to show you Gambakwe the spy. Wamona zvaaita is it yesterday kukoti today kukoti kwaJobscan. No, handina. Anga achiinterviewa vanhu akainterviewa one person wokuSwaziland achibvunza kuti unonzi ani achitodhimanda uda kutaura pakamera. So Papa is like Arkupa is the journalist Arkupa is something to say, but no, that's not the picture. The big picture is he was showing to his handlers who are they want to fight for Jobscan. Vanhu vese vanogona vatotanga kuteerwa nemasiyawo vanotanga kutsvaga background yavo how powerful are they influence. I see.
uya kupresident uya anogona kutopinda busy boss ndokusazenda uya kumira job scar saka vanogona vakumushandisa kana achitengesa vanotenga because vanhu vaya zvavanoita they don't start by killing you or pama threat, they start by wanting to make a deal with you. When you refuse the deal ndopanoda mastages threat. When you refuse back down kuma threat ako they will come to kill you. They don't just come and kill you. Vanotanga vakona tunotengeka ne price. Because price, what they do is this. Vakaona ne price vanozva kuti vachawana information yokushandisa kumberi. Yeah. Let's take from is part and parcel of my lawyer. Vanogona kupa advance kuti takaronga soso nyaya dzedu job akadza soso evidence. Vofana kukutura evidence yacho. Saka lawyer rawo rinozo challenge jobs kana rinosvika mukoti rakato rino information yese vanotara kutaura kudai. Andozona man. Yes. Saka they cannot kill you because they know that you are useless. Until you are not useless. Exactly. This is how they managed to keep Nyoka Mabuna Chingori Mukoti. It's because they were counting. Malaya has changed Nyoka Mabuna, Garapasi, Kambango. I make sure I want information about our chief. Shakabai Dilane Moon, Kambawash Pet, and lawyers, Amanyoka Mabunu, Kambango, the government, Yaki, Chakat, Sakama lawyers, I have value information directly. Tupin and Kusniman, Vakarunga, Sakat, to count. What do you have any doing? I don't know Kamabunati, Queen when I go, which is into when I have foot. Because on face letter, Emma sofa. And also, you're going to make Yama paper, one Yama paper, Varunga, my paper, my documents hours to power, or when I snap out, but I have name. Yeah, that's go on. It also tells you can remove an informer to not do that. This thing, Panemuna about the information before the next court case. If somebody was emptying what the lawyers were planning as a defense for their client. Vachifunga kuti vakarongera nyaya yavo svika votora siso vakukanzwa mwenyaya nyowani. Vanodzokera kuti vakagara patebho vachiya vachidhivhina munhu wavo vodzokera vachikanzwa futi chimwe chijoka. Exactly. So ukamuongorora ndoda kuti utsvaga muone zvandokutaura evidence. Ini ndinoona munhu ka because nenyaya yemoyo muteno wamarongori matindi ndingochidhisena vanhu. Some of us we don't just see things ordinary. We see but tine zvimwe zvinozongotura kuti azvita sei. Because angaitotsvaga vanhu vokuda kuinterview, interview for one person akaizokutaura so. Saka zvandinetsa kuti why is this guy ndazonzwa voice handikapakwe ko. Do you want to say? So he was like, you want to speak, say, we have to check if the same strategy he did it, but the first court case Nyoka Mabuna. Achi interview vanasarwaka achididi achitase zvichitoda futi vanasarwaka vana kutanga vari bias vakatanga vatori genuine but vakazonotenga. All right. You understand what I'm trying to say? Yeah. Who is who? Anouya kuti atora court case iye achitotsvaga kuti who is who. Because vanozvati pana vanhu vanenge vari hidden vanasingazivi vakazomona ane interested nemakesi ndakatora kuti munhu sei ari interested akaraka akamira sei maconnections akakamira sei anogona kutipirigura panyaya yedu here nemaangles ako. Yeah, chokwadi. Saka that is the way you see the Gambakwe. It's busy want to be an MP. Why? This was a counterintelligence from Aristotle plan here. Vakatomudza chakapati. Ita zvepati zvakatune zvatoda kushandisa mberi. Vamwe vasamudza kuti Gambakwe vada mushandise. Because kana wanzo wangoita a deal with the devil. You have solo so hapana kudzokera mashure. Whatever they tell you, vakakuti jump, you don't ask. You don't ask them how high. You just jump. Kuti taita plan yakati chite plan yakati ndozvona man. Yeah, ndopaona. Bo so far vari kutyika bhozi uyu havasishuwa naye anonzana uyu chavangu so far ava netime ndisingamoni public domain ka public baba painzi ari kurwara kava. See what I'm saying about. So I want to give you wisdom. Pane zvinhu tu chavangu they know kuti ndiye ari kuita aramba chipa a whip, a controlling whip kuma MP ari kuparliament. Musi ma MP akaziva chokwadi kuti chavangu haachakwanisi kutaura kana kuti most of MPs they will rebel. So that they know that it's not going to be easy to get another chavangu. Anogona famba naye vachita naye madhiri ana yes.
zvinogona kuvaremera. Saka what they will do, kana Chavanga ari so sick, they will hide that sickness. Chiro chavanza afa kuIndia, toti pamwe akatofa, they will never reveal it. Vachashandisa Twitter yake oro kushandisa zvimwe zvimapepa zvavanenge zvokuemtisa lines nesignature yake ichingonyorerwa ipapo. Kana takatosainzwa masignature akawanda, but kubepa riri blank. Ivo ndo varikupila zvavanoda. Until their agenda is achieved. Because so far vachiri kumuda Chavanga nenyaya yekuti nyaya ika ichine mapatsa akawanda kuti inogona kuitwa futi kuyi. Because ZANU-PF is looking a loophole yekuti international community believe kuti vanhu ndo vari kuti Idi and 2030. Havasi kuda kuti Idi abude pachena. Saka parliament vachiri kuita vakaregera futi Chavanga akatanga buda, they will not going to kudzora mamwe ma-MP. Mamwe MP anogona kuripera. You understand? Because my MP aripo mamwe ese mazhinji kubva kuZANU-PF nemamwe ari kuopposition. It does not mean kuti vari kutya public, vanhu vepublic havanyanya kutya vanhu vavo. Ma MP ari kutya government because ZANU-PF iri split in two. Kune sadzi rokwaChiwenga. Zvona kusadzi kwaChiwenga kune masoja, kune maCIO ari behind Chiwenga nevamwe nesecurity behind Chiwenga. Kune sadzi kuna Idi, kune masoja nevamwe ari behind. Saka vari kutya kuti if Idi akaluza sadzi rokwaChiwenga they can persecute them. So those MPs, they are not at ease. Vazhinji, Papa, I'm telling you now, they cannot say it now. They regret it. Today, vakatosiya pakasiya vanafadzema here. Havasi safe. If they started enjoying it, right now they are no longer enjoying it. Pakatanga vachipuwa enjoy but vashoma vazhinji vacho havachaenjoy, vashoma chete. Both they are at risk. The two bulls are fighting. And those two bulls, because they are ruthless. And no one knows these two bulls, which bull can win. But so far, vari kuderera rekwaChiwenga vanenge vari kungoti ndokuti rekwaChiwenga rinenge rineka 30% kuratidza richawina. RekwaIdi rine 70%, saka vari kuwandira uko kune 70%. But havasi kuwandira nemwoyo wavo, vari kuwandira nefear. Saka ma-MPs aya babatori pamoto kuti mbichana. Mazhinji acho they are regretting kuti we wish if we have listened, it was better to quit during those days or to be fired by Chavanga than what they are going through now. Show me how many MP are still tweeting on X. Hapana, vese vari quiet unge vakafa. Kunze kwa huyu asina kuenda kumeso. Uenda. Uenda arudaurara. They are very, very, very idle. Havasi kuisenda, they are very quiet. Game rakapinda vaifunga kuti ichaita game riri easy, vaifunga kuti zvinosangota nyore, but today muka dhiropo irambe ichidhonza kusvika pokuti kana vanabiti remember the part and parcel of Chavanga. Remember that. The part and parcel of Chavanga, they said that this game was going to be an easy game, like the way vaingofunga kuti pamwe changoita like zvaita vana madzori opposition ingoshandiswa, but kwainyazodhonzwa ichienda manje vanabiti vadzimura kwata kuenda because yakuenda kudynasty. Saka vanabiti vakabva vatanga kunyutura, vatanga kubvisa vaididi, vamwe vacho varimo but vachiri kutya because vanabiti vakanyutira havana kunyanya kuita deep. Vamwe vakatopuwa mari, vakapuwa mota, vakapuwa mastand, saka kuti vachidzoka pasina ZANU-PF can kill you. Ende vakavara vayaka hapana kana biti rinombosumudza musoro, vanondongoti yatoko vana vasina basa nawo kumana. Handovazona mari, saka they are now at risk. Saka their lives they are now holded by Idi maoko make. So Idi akada ngovarwera pasi anovarwera pasi. Hapasina kana public any eye riri kutarisa vanhu vatoti toko vari. They don't care about them. So they are afraid. Vamwe vacho they regret those decisions they took. So with this guy called Gambakwe, anzari Gambakwe umusoro mukuru, ane dambudziko hombe chairo kuti kapati kake kari kutanga neMP wada kukwikwidzwa ko, he knows kuti is not going to win, but pane magame plan anoda kutamba kumberi. Kana akata MP akajiwa anenge ane mileage yakanyanya kudarika ari journalist. Akaruchallenja koti kakazunza akachallenja koti kwake obva ati MP wabhajiwa kana kapasipita anonzi anga ari opposing MP ndi akachallenjawo maweekend because achashandisa ku constitution kuti maelection adzoke constitution achinyevezera challenge achiti ndakapasipita kudidi. ZANU-PF Gambakwe kamuteerera papati yake is just accusing maopposition kuti ana vangasina kurongeka saka vairwiwa neZANU-PF. He's not talking about reform, he's talking about anything. He's blaming maopposition kuti maopposition they are failing to remove ZANU-PF because they are not organized.
This is exactly what you were saying. So what is he telling you? He's an agent. I don't know when wasingazvioni. And the people, they must give you mishando dzako mudhara. Because wakatanga kutaura iwewe ukazvichiri kuhlisa kuti Gambakwe akatengwa. Vamwe vanotanga wataka une jealousy ye wakazoda. But people, they forget that you're part and parcel of him. Hanzi wakamboshanda naye kare, remember? I hate that. Wakamboshanda naye. Yeah, Gambakwe takamboita ma interviews. Ndiyakatoita reach out because pa time channel yangu payanga ichitanga yakangosumuka zvine power zvekudaro, and then he reached out kuti sei uchitaura nezvepolitics, sei usingatye trying to find information. Then ndo pandakatozonzwa nevamwe vanhu, takatomboita ma-interviews paplatform pake, ndo pandakazonzwa nevamwe vanhu vakutaura kuti munhu iye haasi bho. Pandazoitawo maresearch angu, inini ndikauzwa vanzi Evangelist bullet havasi bhoka, handingomhanya kutongoti Evangelist bullet havasi bho. Ndotanga kuteera ndichiona kuti saka uri kufamba sei, zvakamira sei. Ndikazoona kuti hausi bho zveshuwa, ndazviona ndega. That's where andoita sei pandinopita step aside. And even dzimwe nyaya dzake dzaaitaura ndaidzichallenge kuti munhu arikutaura kuti munhu angagwa gone by Friday. Ichokwadi here. Ndo andaita story kuti ari kuti munhu angagwa gone by Friday. Rega tione kuti Friday inosvika here munhu angagwa anenge aenda here. Ichozi. Yezvezve aizvipira kuti when ichiti nanga was gone by Friday anenge achida kuti vanhu vasaita maplans anenge vainawo. You see, that's why he lies. He give Matiacho where kuti by this time Munanga anenge ada by time, so that people when they have the plans they wait for that day to arrive. When that day arrives, they feel there's nothing. They are planning something. He comes again with another day. He's buying time. Angaipa vanhu false hope kuti musanyizvinetse nezvamuri kuronga zvenyana ingadai, but which is not correct. Yeah, that's true. Saka zviripo, saka chavangu they are busy trying to protect him because kuti kureza mwe chavangu izvozvo zvinogona kuvanetsa. Saka vari kubhizi kuda kuti zvichida kuti pangangona akatofa kana tachirwara. I'm not saying akafa, but ZANU-PF we are dealing with a deceptive vanhu vakanyanyisa, the one power no cost. Saka kana anything chinopena chavangu kachero ari pakoma vanenge vachingomunyorera chete yake vachishandisa. Andozona mai saka hapana. Unfortunately muzara wegeza angawana akapiwa mukana naMwari wakanaka kuti agwire nyika zvakanaka, but pana geza vakatanga kuzvichinja zvinhu, vakatanga kuzviita zvinhu zvezANU-PF. That's the problem that nzara akaita. Ndo vaida kushandisa vanhu. I told you from where to go. This time God is not going to allow anyone achauya achishandisa vanhu. God will liberate our country according to his plan. Nenguva zvokuti vanhu vachashandisa, this is the way how it goes. Because kudenga kuna Mwari. People have cried about this nation. People are praying about this nation. People are busy struggling. School fees. So we are not here about the situation of our country, but sometimes we must not run in front of the time. Okay, we must always follow the time. Because in carnality world, in the physical world, you cannot be you cannot live tomorrow today. You must wait for that tomorrow to arrive. So that is that tomorrow. That's how it is. So zviripo. But kabango ndoma plan akainawo nekuinterview vanhu ngavarambe kuinterview nitsotsire. Anga chinyepedzera ngaruka interview vanhu ida kutsvaga maface kuti who is who, vaita nezve vaita sei. Ndizvozvo anenge achitoita chaizvo. Saka tongotenda Mwari kuti anongotichengetedza. Saka varume pakashata vari pasi pema-MP aya. Is because ZANU-PF nemastrategy akawanda vari kuti vaise, because chavari kuda kutry kuavhoida ireferendum. Referendum vakatry kuavhoida, vada kutry kuti kana vaita ite vachiti vanhu vakasarudza vazviite in a way pavanokwanisa kucontrol, like zvandataura kuti parliament vanoda kudzokorodza, because parliament right now they are 100% in control. Hapana kana MP anomboti bufu, because vese vari mumwe mavo. Handizvo December vachapiwa futi dzimwe mari. Saka yozona wende zvidona izvo zvavakatonzi wende kutotaura kwakaita it was deliberate, just kubvongodza mvura. Zvinhu zvavakati mbonzwa kuti vanhu vanoti kudii tikataura nyaya yemari ine zvainombo. So vachapiwa mari dzodziya paraipa dzega dzega. Then these people they are planning not to give vanhu mbeu but paite nzara, so that they can continue to control the people, because a hungry person is easy to control. Poverty is to control. Vabereki vakareka kurima, nzara ikarova, they can control anything kumamishopu. That's the plan. So kana kuti mari vakazvinganzira pavanhu vashoma shoma, vanhu vashoma shoma vane mari, and ndivo vanomake sure kuti mari itenderere. Ndivo vanopa marate, ukavhura ukaenda kuchitungwiza, ukaenda kuzengeza, ukaenda mutaundi, kuseni kusvika uchida rate, unokudzwa kuti hasati tava nerate.
who give them rate kana arati rate yavhura ndopanopiwa rate kuti chinjani rate ragara naso. Yeah, ndopabata. Saka those people who are controlling our money, so they are very easy to make people to be poverty. Vakangofunga nhasi mari isatenderera inongorega kutenderera because ndo vakaibata. And mabhondi they are not going to remove them because mabhondi ndo varikunyatsokuti vaite control yakasimba. Exactly. Because everything is bonded around mabondi. Saka vakabvisa manje control yavo inofana kushaya basa. So DJ, thank you so much. I understand, Evangelist. Thank you very much for your contributions. Okay, thank you. Okay, bye. Right, mazvinzwira mega Evangelist Bullet vachitaura kuti munhu uyu anonzi Gambakwe uyu ndozvaari mawana. Just be careful. As for me, DJ Wally and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Let's meet in the next video.